na line rakasvika q toona kuti vanhu vatambira zvitaundi zvedu izvi zvobva zvaonekwa nemunhu kutoti kwave nemari saka vachibikwa. Hi guys, maswera sei sanzesi manyama yawo heti yangu ndoida zvisingaiti hetiyo kozi amusoro wangu waiti hauzofambe tisune mabhanzi. Maswera sei guys, maswera sei ndatirega ndingochita chilive chipanapa because chozoti disturba manheru kana tauda kuti malive ede mafaro handimaona tadzoka zvakare pachirongwa chezuva ranhasi. Maswera sei kune vasingandizivi aiwa ndinonzi SIS MELLY diaries. Panapa tinodla zvifumuro zvematsotsi mbavha vanoita zvakaipa, tinotaura nyaya dzinorarama mukati meupenyu hwedu day to day lives, in our day to day lives, nyaya dzamunoti hadzijairiki kutaurika isi panapa tinodzitaura. Naika unenge wakabigwa une mbavha dzako unouya nadzo panapa tinodzifumura anditika people must learn to do the right things andiko all the time, right? Nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti it has come to my attention kuti right now as we speak purpose finder peki umera purpose finder vari kuita chi-interview chavo chavari kuita chiri staged munoziva peki is trying so hard, purpose finder academy is trying so hard, right? Guys, peki uyu takati ngaite the right thing, and instead of coming here to answer the allegations that she's facing right now, munoziva zvaaita atora teacher wepachikoro chake cheCape Town, murume wacho ndiprincipal vanonzi Mr. Makome, handimaona Mr. Makome murume wachona, mukadzi wachona ndiMrs. Makome, ndobva avatora izvozvi kuti vaite kunge interview, ari kuva interview amenoti from kupedwe vanhu kana chiko kana vanhu vakora vachadi kuti famba zvakanaka tifambewo. What is this? Sana mtiridzana uteko koko tazvitevedzera izvozvo handimaona. Saka izvozvi kuti kwai kune peji rimwe ratisingazivi isusu, handimaona rimwe ratisingazivi peji rina finder purpose finder FINDA finder wechishona ndopa vari kuitira live yava izvozvi. Saka vatora teacher uyu wechikadzi ndiye ari kumuinterviewa peki nema-allegations ezvinhu zviri pano. Peji risina vanhu ndaindapo rine 2 viewers dzakatarisa ipapa palive, handimaona 2 viewers ndopa ari kubvunzwa ma-acquisitions akaitwa pano vari kubvunza naikoko. Saka haasi kuziva kune maticha ma-ex teachers eko abva andibata fast akati SIS MELLY munhu uya ona zviri kuitika avo nditicha avo nditicha anonzisa pachikoro chekuCape Town chinonzi Mr. Mukoma. Imi vanhu veCape Town hamuna here teacher principal wenye haasi Mr. Mukoma here? Teacher hamuna here teacher mukadzi wami waprincipal anonzi Mrs. Mukoma ari busy kuita live right now napeki? It's staged. Whatever that you are trying to do there, it's staged. If you want to answer some allegations that you are getting, you must come here, answer them here. Come to me, come and answer them here. Pane vanhu utani che-interview chenyu chefeki chemadhoti chamuri kutenda kuseri kwomuri mega moda kuzama kuvhara vanhu kuti anzi muri kuita zve-interview yokuti adaire. Unodaira pane vanhu pano kune 2 viewers dziri koko pano ndio pane vanhu varida kuziva nezvepurpose finder. Uya uanse pano. I'm with you. Hamuivhuri hamuiti chikoro chocho hamuoperate. Mirai muone ndichange ndinemi everyday ndakudzai 365 ndichadzidzira pauriwe 360. What uri kuvhara chii chauri kuvhara stereki? Uri kuvharei? Chauri kuvhara stereki chii? What are you trying to cover up peki? Uri cover up chii? Chekuti wabva waenda kunotsvaga munhu ticha kuti ngatite stage tidai. What are you covering up? Right, makuseni guys anhasi ndafonerwa nemumwe mukadzi murume wake wapeki uyu anonzi Wirira, hanzi Wiridza here kana Wirira meno Wiridza, ndichakanda picture yake pasocial media. Wiridza uyu murume wapeki ameno ndofunga moziva panongoitika zvima meeting guys, pane toita nyoka, pane one rinenge rine makuhwa roda kuchita good girl kana kuti good man amene rinosa zvinhu uku. Saka vadzidzisi vepachikoro chePretoria vekuvharikwa chikoro ava nevana vasiri kuenda chikoro pachikoro chakavharwa ichocho vakanga vabata property yechikoro iyi vachibva vaiendesa kwavanoziva ivo kuti inochengetwa ikoko vachitika peka ari kuita chi? Ari kuita action. Saka vaona kuti peka hapana action yaari kuita anditi murume wapeki kuseni kuno kwakafondera nezuro manhero akafondera vamwe mai zvikanzi akasenda message infect kune property kwayakaiswa kwayo zvikanzi ndikuda kuzoita zvinhu zvakumangwana. Handimaona ndikuda kuzoita zvinhu zvakumangwana hautore zvinhu. Saka vakadzi vava vabva ndifondera ndikati mhanyai kuEFF dei mandiudza nguva iripo ndauya kuPretoria ikoko tamuona murume uchu but vanonoka kundiudza. Saka vaenda kuEFF vakapiwa mamembers eEFF vakandoripota nyaya iyi izvo zvavagarira kune furniture.
ndoko vagere as we speak ndo zviri kuitika right now vagere kune furniture because vakamirira hwiri dzauyu murume wapeki uyu kuti auye azotraya kutora property iye achikwereta vadzidzisi mari akuda kutiza achikwereta vadzidzisi mari saka that is not going to happen because takutangira they are there, the ladies are there right now nemunhu wawapiwa kuEFF wavainda naye saka vakagarira kuti hwiri dzauyu auye vazame kutora property hakuna property yavanotora tatopedza on that one property ichatengeswa ichatushanitogwa nematichers anga ari kuPretoria ausina kubhadhara auri kukwereta zvikwereti ndo chatotoita sene property hauna property yauri kutora apo tatopedza vakatogarira variko right now as we speak vakatogara izvozvi pabuilding rain ngikiri ravakaisa macheya nechichi furniture ngaisisa kuchikoro ndokwazviri animaona ndokwazviri saka pane zvavari kuzama kuita animaona live iri kuitwako iri staged one wirimidza oro wiridza meno hauende kunotora property inda unozama kutora property uone go and try to take the property inda unozama kutora property uone go and try to take the property inda izvozvi inda unotora property izvozvi inda haulume hauna property yaunotora property ndeyemateachers epachikoro ausina kubhadhara that is what is going to happen yes the property is for the teachers vausina kubhadhara ndo varidzi veproperty ivavo iwo hauna property yaunotora ipapo saka imbozvizama uinde kunotora property izvozvi uone kuti wakadomirigwa they are waiting for you ndakati vamirira because ndaudza kuti moti yake chingoti mve mundiudze mve mabaya live padiaries people have to see zvikuitika paground because uri kunyepera vanhu saka timu rekucape town ndinemi rambai muchivharwa nembavha inonzi pekumerai rambai muchivharwa nembavha iyi inonzi anonzi purpose finder academy muchivharwa muchinyengeredzwa mangwana chimuti chinenge chiri kwenyu bhadhara matichers ovhura chikoro so far vakadzi ava matichers akanyiwa mari dzavo anga chimushandira apekaya ndo vari kutozama iko zvino izvi kuti pane umwe munhu aitawo come through ari kuzama kuvapesera kuti vana vese vagara kumba vavaya kana zvazvichigona ari kuzama kuvachinjira zita kuti vagone kurizuma vawana nzvimbo vawana pakaplace kekuti vana vafanira vasagara vasasare kumasure vawane kuenda kuchikoro for the time being saka kune munhu aita come through ari kuvabatsira kuti nzvimbo vaiwana kuti vakwanise kuwana mari dzekubhadhara rent ipapo nemari dzekuti vakwanise kuti vamutse chikoro under a different name risiri rapeki so that when this peki comes tries to come back achiti ndi kuzotora ningikiri ndoro ndino chikoro kwenyu ndio kusachikwa left kuti achiti azame kuzotora ningikiri kuzotora inonzi kuzotora ifo waste of it achiti azame kuzotora ningikiri chikoro chinenge chane different name so big up to you vabereki nemateachers ekuPretoria because they have come up neplan yavo yekutoti vana vavo vaende kuchikoro nokuti vana ava vakatogara kumba guys vana ava vakatogara kumba mufunge yasuda kuenda pindai kanai thanks animaona saka pakati vabereki kuPretoria nematicha aya akanyimwa mari aya vatoita plan yekuti vaungana iko zvino right now kuti vakwanise kuti vaite ningirikiri vatsvage pekuti vawane pekungoti vana vaende vasasarire kumasure nokuti right now each and every passing day riri kudarika vana vari kumba vana vari kusara kumasure guys vana vari kusara kumasure zuva roga ravari gara vari kumba vari kusarira kumasure vanava saka vabereki vaticha come up with a plan nematicha yavo yagara aripo andichika mai muzizi nevamwe ticha vanga varipo vaticha plan yavo yekuti vaonesane kuti mwana uyu vana ava vakwanisa kuenda kuchikoro saka vawanako pekuti vaitire sofa zvetemporal and then vachitsvaga kuti vabatsanidze mapepa avo vabatse zvavo zviite vagone kuita a proper school yekuti vana vakwanisa kuenda kuchikoro animaona nezita hanzi handiyo here bright student ina handisi haisiyo here hatizivi asi iyo yake dzake dzinonzi purpose finder academy kudi ameni purpose finder academy handizivi kuti ndiyo here inozonzi bright star kana kuti bright student handizozivi asi dzake indoziva kuti so far ndozati dzinonzi purpose academy purpose finder ndozvandoziva
kana vane rimwewo zita oro rekuti Star Bright kwariko zvinanogona kungozviita peki because ari kutry by all means to save her skin. She's trying by all means to save her skin. So anogona kungozviita kuti anovhura zvimwe zvikoro nemamastari different. She can do it because ritori tsotsi itori mbavha. Anomaona atori mbavha munhu uyu ritori tsotsi saka anogona kuzviita kuti anogona kutodi kutovhura zita nerimwe zita chikoro nerimwe zita. Anomaona saka let's be careful guys and look out for this mbavha iyi inonzi peki umera. Anomaona hanzi yakachinja name to saka ndiyo Bright what hanzi yakachinja zita ndiyo yakunzi purpose finder. Anomaona ndo rinonzi rakunzi purpose finder. Saka kune live iri kuitwa right now ine vanhu 2 yari kuinterviewa kutora tichauke kuti hanzi hande tobelievisa vanhu vekusocial media. Hanzi rakanzi purpose finder but purpose finder achona haina FINDER senge iyi ina FINDA purpose finder. Anomaona so tatimugare maziva guys kuti peki uyu hatisi kuzosiya izvo zviraitira zvispeak murume wachona wirima meno akamirwa kupretoria uko kuti haasi kutora property furniture belongs to the teachers vekupretoria nokuti vakashanda havana kubhadharwa kana sendi vana vechikoro vakagara kumba saka the furniture belongs to because right now vakuita plan B yekuti vana vasarambe vachisarira kumasure vatsvage maclassrooms anokwanira nevana kuti mateachers azvipira kuti vadzidzise vana ava. Hanzi ndambenge ndiko pedyo wambosvika kochido waruona so ndo zviri kuitika guys ndati muzive. So imimi mai muredza muremeno muro imi vanda kunyora panenge apo imi ndichafamba nemi ndichaposta mapictures enyu because muri kuzviitisa muri kuziva kuti this thing is staged. You know this thing is staged. You know very much this thing is staged. But muri kuramba muchiita zvamuri kuita. You know this thing is staged. This thing is staged. You know that. Get you from the Zandeling Street here. Tumela, hi. Zandeling Street. Okay. Sorry, how are you? Where can I get Zandeling Street? Zandeling. Just over the. I think it's the one just over the railway. After the railway, going to Chopis? I don't have my phone with me now. Just go on to Google Maps. It's not coming out Zandeling Street. Zandeling Street is coming out. It's not. No, I'm talking to other people here. So I don't know which one I can use. What, you're on TikTok or something? Huh? You're on TikTok or something? No, this is Facebook. Facebook? Yes. Okay. What's the easiest way to explain that? Go straight. The road there where... Straight. Yeah. You'll see everybody turns there at the stop street there by the China shop. You go over the bridge, you go right. I think that one is Zandeling Street. All right. No, thank you very much. Thank you. Hey, your dogs. Here says. They are for protection. Yeah. Do you have thugs here? Say again? Do you have thugs around here? People who are stealing? Yeah, a lot. Serious? They broke in here by my neighbor, I think 5 times already this year. Hey! 5 or 6 times. But I think it's somebody that knows them. Yeah. All right, thank you very much. Oh well. Are you married? Right, so guys, ndo panda ndatopa pantsvaga timbotara nyaya peki pane number pane pamba pandiri kutsvaga pa address andiri kutsvaga. Pane address andiri kutsvaga iwe Zandeling iwe andiri kutsvaga. Kuti kai tuck shop kai tuck shop achita kugere. Saka kuduza ne tuck shop kai munona tuck shop. Pasi baba. Aiwa. Patatanga kule babanzi pa tuck shop so. Chimwe chinjo. Hanmona. Hanzi ye Chopis. Zandeling. Here Chopis ndo Zandeling Street. Okay? Hold on. Sit down. Here Chopis. Saka var right. Andi go saka tiri var right. Saka tarashika. Katinde. Thanks. Thanks baby. Thanks. Street ine you save and Chopis ndo. Oh, okay. Saka pata futaraskira papi.
tarasikira papi. Alright. Miraiti tishikeko. Saka ndo zviripo guys, uyu munhu imbavha. Peki uri Zimbabwe. Peki umera Zimbabwe. Ika ndo pamishitoko kapo. Andi. Peki uri Zimbabwe. Uri Zimbabwe Peki. Guys, indai ku page roro rakanzi purpose finder what. We are going to stop here. Andika hauna property ya muri kutora one and amuindi rimberi. Vabereki tikakuona mchinda kunonyoresa kuchikoro ichi kaichi. Zvokwadi tichanisana. Achisi chikoro ichi. Achisi chikoro. Mascammers, right? Mascammers. So we are just here to do the right thing. We are doing the right thing. That's what we are doing. We are doing the right thing. And tika musada kubatira vanhu, mchibatira vanhu mchita zvamuri kuti ndine mwenyaya iri kupisa. Ndine mwenyaya iri kupisa iri kutohwisatisi nyaya inohwisatisi guys. Baba pavandondedzera baba seems so eloquent and so brilliant. Baba vachitaura neni. Hanimaona ndarwadziwa. But as we speak right now, muri yavo iri panze mufunge. Amunoti chikuitika kuZimbabwe. Muri mkoona imba yachona guys ka. Manakira kata imba yo kuZimbabwe. Muri yavo vanditumira pictures ndabudira kuputsa musodzi so. Antika muriyo iri panze matsikirana tinoita maZimbabweans kubirana kwatinoita maZimbabweans kurobana kwatinoita maZimbabweans vari panze as we speak. Is coming to say his story. It involves a lot of people, a lot of officials kuZimbabwe, and it's changotaura sezvazviri. We are going to say it as sezvazviri. Kapindeka uchipinde. We are going to say as it is. Almona vari panze right now as we speak. Aiwa Lydia, it's also we believe, we spoke about it, but we believe in giving people chances. As you know, kuti kana ndakaipa, ndichiramba ndakaipa penyu wangu. Andichika kana wait up. Because must compare up. Kana ndakaipa, zvokuti ndamba ndakaipa. Iwo tinamba chingo kujaja here nezviyu zvakare. Naiwe Lydia, dadira ichifamba. Tinamba chingo kuti paya wakambodai. Paya wakambodai tinenge tiri vanhu rudzi. Peki akauya akazvininipisa, akahwisatisi akati ndakugadzisa zvinhu zvese ndachinja. Andika ndikamupa tikukupa imwe chance. I came pano pa diaries ndikakumukumbirira kwamuri kuti vedu ngatimupe another chance. Munhu ari kuti arikuda kuchinja. Antika ati anoda kuchinja. Sezva tinongoita tinopuwa matanzi akawanda naMwari paupenyu hwedu. Takakanganisira vamwe vanhu. Tinoita zvakaipa tichikanganisira vamwe vanhu. But God always gives us another chance. Antika other chances in fact in our lives. So that's exactly what we did kuna Peki. We gave here as Zimbabweans another chance. And tikatakupa chance all right. Antika kuti tuone kuti wachinja kusvikira papi. Apana 6 months boom pekadzoka futi nenyaya dzake. We are judged because of yes chiedza. People keeps on judging us because of zvinzvakare. Yes tichikundo tikukwenyere. Animona. Saka isusu we trying to tell kuti tiri vanhu venyama. Yes of course tinokanganisana but tinoregererana. Animona. Saka haisi mhosva takauya pana but tikati kuna Peki Antika, because mama kabatira zvinhu zvamunoziva zvakudhara, but we had chosen to give another chance. But chance ya aitei chance ya akanganisa futi chance saka tingaregi kuti tovharidzira mwe vanhu tiramba chingojaja munhu nezvi zvakare. Kuna vamwe vanenge vakatochinja zveshuwa, kuna vamwe vanochinja zvemachokwadi. Andiwana ndosaka tauya palife. Tanga tiri kumira naye tisina kudzoka palife. That's why we are back, because as I said earlier on tikumkumbira regerero, but if you mess up inini I'll be the one to come back again and pisa you. That's exactly what I'm doing. I'm here to pisa you because ndindakamboenda kamkumbirira chance, saka I'm here again to say kuti Peki uyu munhu aramba kuchinja. Animona Peki aramba kuchinja. Right now people have the right to tuka vabereki vamwe kunoti vamwe vabereki vakaita vakatemba inini vakatora noti SIS MELLY vapindira panyai. Takumpa chance Peki uyu, takumpa another chance, takudi. Antika, but what did she do? Again, she messed up again. She's still continuing taking money. Achidaro vana vakagara kumba chikuru chakavharwa. Mabills ari kupaila apa asika anga singabhadhari marent house ekwanenge achiita. Yes, I did that. D, you were there. That's exactly what I did. Ndadzoka pano because ndakamukumbirira pano. Animona. Ndakamukumbirira pano. And some socialites. Ndosha tiri one must socialize. Tiri nyoka one.
ndozvatiri masocialites inyoka dzekupedzisira. Inyoka dzekupedzisira masocialites rudo zvobwo. Ungati kudini? Isu tiri busy kuti vana justice for vana ngavaende kuchikoro. Vamwe vari kuenda kunoseka kumapeji kwavo, vachinonyorera kumapeji kwavo vachinotaura kuti people's find us tokutengerai mazambia. Tiri nyoka one. Wanga usingazvizivi kuti masocialites inyoka. Masocialites inyoka. Inyoka masocialites inyoka pepa unenge uchiri kupisana nevanhu for the right cause. Vanoda negweseri kunoda kuti inhema wakaipa. Kuda unenge achipiwa zvimari kuseri ikati vanenge vachibribiwa. Ameno vachitengwa masadza here ameno. Masocialites inyoka. Hauvazivi. Ndo nyoka dzekupedzisira masocialites. Hauzvizivi. Hauzvizivi. Unoti nemakaema zano vanhu vachiprefer masocialites vachiprefer kusura necomment section yavo. Muchambotiona kumapeji akawanda mazivano. Muchambotiona here kumapeji akawanda mazivano. Because nyoka dzoka fake. Dzega. Masocialites fake. Unoti ndikutaura wrong kudai so anenge achikurekodha. Anenge achitokurekodha. Urikuti reka ndikuti ndafana kwana masocialite atutaura nyaya kudai ari busy kukurekodha. Fake dzega nyoka. Guys. Tatera nguri mfonera kupera. She's evil Ruru. She's evil. Uyu shelazi uyu. Zvishamuwana. Kana riri sadza rari kutengegwa. Kana riri ari matiketi ekukwira idzo dzindege. Achinda kwaanenge achinda zvichamuwana. Zvichakuwana shelazi. Oh, ndinokupikira kudai. Zvichakuwana. Sekerera ufare chaizvo uguduke masina ufare utenge 0 le 5 plates. Asi zvichakuwana. Zvichakuwana. Nokuti you don't rejoice when other kids are staying at home, when parents are crying, you go and rejoice. Unoda kunomira nemuvengi pasine mantu. Pasine mantu. Vanhu vabereki vari kuchema. It's not about me, guys. It's about these kids. It's about vabereki mamacheza akashanda sina ubhadhago. Then yandonozonyora kuti Babes fine anakutenga Zambia. Thank you very much. You are the best. Peki utomera utoenda kunokomenda podcast. I wish if you can have 10 people like you. 10 people like who? What is in your case? 10 people like you say shellers isuzu. 10 people like who? Like who? 10 people like who? What is in your case? We stand for justice. We stand for the truth. Ini na shela sochina tombo kunye wepeki. Tichitara tipana baba. Uyu munhu yetichenyura nemunhu yitu. Munechetinyudzo. Taitombo kunye. Iwe peki na shela kuseruku. Tushamsika shela zachitomirisika mizika chikuposta zvimazambia. Wakati ndanompira kuseruku. Why did you have to tag? Kuposta otega. Why? Kuna kunzi good man. Why did you have to tag? Uchiza kuna wabereki vari kuchema nemari dzavo. Kune vanhu vari kuchema gara kumba. Why did you have to go and tag? Wakati ngonomba kuseruku. Pane nyari kupisa social media wobva wonyetsa kukada kunge kushandisa vabereki kungoda kushandisa simeli noti ndakataura nyaya kungoda kushandisa vabereki isati shotwisha shelas isati shotwe wanzwa tinotongomira pachokwadi chandoziva ka zuva rako riri kusvika and I can't wait to rejoice on that. Rako riri kusvika shelas rejoice. Wakadi kunopa kuseruku wakadi kuenda kunopa kuseri kuti handina kungosa kuposta because kune zvimwe zvisizva kunge ndiri kuchinyira vabereki kana ndiri kuchinyira munhu akaita ari kuita nyaya iyi. Wakaenda kunotononyora kudai kubva watega kuziva kuti nokuti nyaya iyi iri kupisa saka vachaona chiti vachategiwa. Wakatozvitira mauni handiti so ndikoko ngachitsve hapana kushanyarana kana kurespektana apa ngachitotsva dzako iwe handi kutodhila nenyaya dzine mari mukati handiti kukolekta bhegi revanhu dziri kuuya manje dziri kuuya kuudza indigere pane manje dziri kuputika. Yes, ndinde ndiri paforefront uzonyora this time in check these masocialites ese today so toita one voice nokuti it's wrong. Wakadi hazvina kuipa kuvatengera zvaunoda kuvatengera kana kudini nokuti munowirirana pachenyu but kuzonyora pa Facebook obva watega kuti ngori kutsvinyira vabereki kuti ngocho iwe chamwari utanzira masanda by caption verenga caption kumusoro zvakanyogwa pa caption pamusoro apo takanyora ipapo pa caption zvotoramba chingoerenga makomenti chimonzi tipindurai tanyora pamusoro apo tutusira tichitozikwa iwewe kutega kutoda kushukuyetu kutoshotesa vanhu ndo basa redu. Ini nami here if you call yourself a human rights defender you should do what is right. You call yourself that shelas iwo unochiti uri human rights defender. What are you defending apa nachibirwa vana vagara kumba singaenda kuchikoro uri kudefendani
uri kudefenda munhu wako because anenge achikubhadhara mari handiti hausi kudefenda vana vacho vechikoro hausi kudefenda maticha dzakapfekwa mari dzavo so you are not a human right defender you are not don't call yourself that you are not haunzwiri vana tsitsi iwe wakonda chikoro wani it's wrong ndakatonati musati ndanyatsoti posti yakaiswa ikai haina kungoiswa yakatoiswa kuti ndinoda kuti vaone vanyatsosvotwa ndo zvakatoitwa kuswa posti usingasati hapana kusvitsa vana vangu varinda kuchikoro but kune vana vamwe vabereki vasi kuenda kuchikoro vanoti kumirira pano vanhu ini problem inoitika musati problem inoitwa nemasocialisa yachi when you do something they think it's personal hanimona they take it personal apana personal apa atitombovengi munhu kana kuita sei but tinovenga zvito zvemunhu tinomira nechokwadi anditi atitombovengi munhu atitombokuzivi but tinomira nechokwadi amudi kuti pepamiriwe nechokwadi because vanhu vanenge vari vanhu venyu anditi kana munhu ari munhu wako haudi kuti auye achitaurwa zvinhu zvake panapa you get angry kana vanhu vachibvunza nokuti munhu wenyu pakapiswa mumwe munhu anenge muri mucomment section muchikuzirira pakauya nyaya inoenda nemunhu wenyu amudi let's be fair guys ini ndikaitawo maborobo bangu anongotaurwa wani anototaurwa maborobo kuti madai anototaurwa maborobo kangani guys chiti tigwama live akawanda kangani shira kudati ndaiona post yati ndekuda kuzama kuchinyira so kuti vashotwe zvikuru yakatanyanya kuisigwa inini kuti zimbuya irifa kuti rishotwe kuti ndakatodai iwe shela we don't know you uri mafikizo loko yasuro iwewe you are new in the game chausingazivi game iri harisina kuthrowa ma-stones kana uri muglass house because urimo mufield you are wakajoina masocialite anti wave mufield ndogara chira kana don't throw stones when you are in a glass house nokuti uri muglass house uri socialite newe mangwana chinofuma chakaputikira kwako chinenge chiri kwako ene chero even pamwe chienza kuti uri right handiwana uchida munhu anenge achimirawo newe uchashiya anomira newe because uri kumirizika pazvinhu zvakaipa tishiya anomira newe mangwana dzako dzichaputika ndicho chino masocialite chichibotara kuti masocialite hatiseke panosekwa umwe munhu musocialite handiseke because mangwana chinhu zvati kana ndoti mangwana musi woyo 2 hours after chinenge chaakwako inenge chaakwako 2 hours later chinenge chatouye kwako hatiseke tinongoona kuti vedu ndo zviri kuitika amen tongodarikawo because chinenge chinofuma chiri kwako kana kuti ipapo achipedza watoona kuti SIS MELLY ndima topinda patrend ndo game racho so handizoti kana uchida kumira pasi nemhantu unomira nemhantu nemunhu ari kukangasa future yevana unongozama kuita sei zvinhu zvako zvese zvaunoita its fake shellers musi unoushu mavhiki afura apa ndaifonebwa nevanhu na2-3 am simeli mukai musi woyo anambozvitaura hangu pano ndikati chiiko zvikanzi shellers vanyora matsamba paona kuti shellers anobika beans guys kunyora here imwe screenshot auye bodo kunyora here imwe hamene zvakakanyora imwe pane mascreenshot akaikandewayo akaisa star rangu kuti akanyora kuti xxzzz mmm novati Melly novati kumberuku no tonderai tinototaura tiregi because that postika tiri mugame iri pfungwa dzavo I know how it works because I am a socialite too rakanzi ndaisira kuti uya anga achita live achita nezvepeoples finder uya anyatsoona kuti ini remember kuti ini naiye chelas taishanda tese pachikoro ichochi taishanda tese taitonyeya chikoro chiri chese saka maisigo rakaita ndotomaziva saka ndinototaura handiregi ndinototaura ina ndiravimbwa ndakavidza mpini ndinototaura ndikafonegwa neva ndikati ndikatomuka usungiti munhu aita sei ndikatotora kufona foni yake kudai so ndikatotora kufona foni yake foni yakadzimwa handika mangwana zouya anenge achisteja zvinhu zvake izvi zvanenge achiita izvi zvavaidhiwe semwe yavasteja live iri kuitwa kwei azofuma kusekwaenda ndabi akazama kuda ndifonerawo namiziko zavo mangwana kuti atsanangure kuti kwai zvakafamba sei I did not pick up ini kunyapa here chelas anatombo pick up because ndakatoziva kuti chigame unosteja kidnapping yako wokunyora vanhu saka vanhu vakanga vakuba chokanga vane foni yako vaitamba nei vachiisa maposti wayo pafoni yako vaitamba nei vaisa maposti vachinyora kuti Melly pane pakatonzi Melly vanhu vakatonditega kuti SIS MELLY serenyu asi shelazika mwari ave newe
achitamba chinyora akanyora kuti Melly. Saka iwa yemakidnepa akanoziva kuti kuna Melly. Angatoziva kuti kuna Melly kwakunyora TZD ameno zvainyora kuti Melly. Melly roga ndositera kangobudikira ipapo. Ndikaona kuti zvakaoma. But anyway, guys, we do what is right. Vana vakagara kumba. Big up kuvabereki veku Pretoria. Big up kuma teachers asina kubhadharwa mari, but you are taking this initiative kuti matsvaga accommodation. So if all goes well, they might resume classes on Monday. Vadochinja vatsvagavo padiki pekuti vakwanise kungoisa vana vaite catch up, vana vasara kumasure chikoro chakavharwa ichi. Vana vari kudzimba. Saka vavhura havo kuti vatenga kudi kuita lessons acho iwayo mbijana vana vapike up. Hanimaona. So if all goes well, Monday vana vanogona kunge vadzokera kuchikoro. Saka right now pane munhu ari kuvabatsira kuti vachinje zita. Hanimaona. Vainde under their different name, because vakangoenda under People's Finder. Peki auna kuti zvastable 100 and chakuti 1000 rands yerent isina kubhadharwa kwakadzingwa uko, anodzoka kuclaima chikoro chake. So but anyway, it's now known kuti ku EFF uko it's reported. Chandesara inini ndinasara kuti nemswe Monday mind chita ma emails anoenda kuna MEC we education kuti chikoro chise chichifambikwa. Ndozvangasara kuti ndichiita, because aramba kushanda neno zvakanaka. Aramba takamuti tikukupa inda unotsvagira vana vanzvimbo vakagara kudzimba vese vaende kuchikoro. Vana vafanane nevamwe vana akatignora. Instead ari busy kuita interview chake uko. If you want an interview, Peki umera unouya pano, you come here. Ndio pa wakaita interview yokukumbira regerero, chikumbira second chance. Guys, hana kuya pana chikumbira second chance iri panapa. Am I lying? Peka kauya pana pa chikumbira regerero pano, ndikati mupisei mutuke tizvive zvangopera.